Kuchingamdza zvekare muzoro naZimbabwe ndemboni muri watsvene kwese kwamuri kumatima nanyika ikoko. Aiwa ndinofara zvekare ndisangana zvekare muzora nhasi. Ndinoti aiwa makasimba here kwese kwamuri ikoko. Ndadzoka zvekare ndine nhau kuitwa zvemabribes. Takaona mabribes anenge achitorwa, takatarisa mabribes akaitwa kune vanhu ana Shabangu, ana Ncube, ana Thokozani Kupe, ana Monzora. Mabribes ese akaendaiwa ese achiburitswa naMnangagwa iyi mari yenyika ichienda kuno vanhu ivavo vese. Toenda takadzokera takati fast forward takauya zvirikuitika kana mazuva anhasi. Takatarisa mawar veterans aringopuhwa mari kuti vazenge vasingaende kusaiti zvageza, but taona zvisi kubudirira futi vachishandisa uyo anoitwa iye Paul Tungwarara achishandiswa kupa mabribe emari dzakasiyana siyana nemagroceries nemaballs land yaipuhwa maovetereni vakasiyana siyana. Takatarisa even yangu time maelection vanhu vaibribwa, but vanhu vasingazovhota, but pachingoda kungoradzwa media ngoti vanhu vanotifarira pasina kufarirwa kuvanhu. Tavanaona vachibribwa nema-KFC nema-chicken licken achitengerwa vanhu vachipuhwa mabribing esa emari. Noda kuti vanhu tinge tichiona mabudiro anenge achiita mari. Tine zvimwe zvinhu zviri very very important zvinenge chifanira kunge zvichiitwa nemari dzakatarisa. Madoro anongotengwa, ameno kufamba kwacho handifungi kuti even nyangwe yeMnangagwa kugeza chaiko anogeza ndinaye kuti haagare pasi, anoona time yekuita sei kuzoro kana kugeza. Haagare pasi, hakuzi kushanda kwe kutopanika, kutotya kutosara rega sezvo ane chirwere chaanacho akutotya kutosara rega paState House. Zvomuziva kuti paState House pakatogara paitonzi patone ngozi iri kutotenderera, mweya wakaipa wekuti akatongosvika haasi kufila comfortable. Ende ari kunzi kana akarara arongovhotomoka achirota ana Perechiri, ana kutongogara ana Mujuru achiteedzera mazita avo. Saka zvinoratidza kuti iye pache zvake anoropa mumaoko. Apa tiri kutaura vashoma, zvinonzi mhepo yacho yakawanda. Saka iko zvino zviri kunzi iye ari kunyara kuti ooneka sei paState House. Because mazuva ano pane mwedzi mitatu Mnangagwa mota dzake ndo dzirongopfuurira dziri kuenda kuState House, asi iye pari zvino haasi kupagara paState House. Pane kwavari kunge vari kuhotel uko kwavari kugara, ndekuti paState House pari kunzi pari kupisa, hapasi kugarika. Zvinhu izvo zviri kuburikidza nemuzvigananda zvokuramba zvichipa bribe vanhu vakasiyana siyana. Ati nitaona iye svondo rinorapfuura iri pakataurwa zvezvinhau yekunzi vaMnangagwa vange vachiburitswa neparliament, maMPs ndi anofanira kunge achiburitsa vaMnangagwa through yavanoti yeimpeachment, iyo inokwanisa kuitwa nemamembers eparliament kuti vange vachibvisa mutungamiriri wenyika. Taona zvekare paburitswa naye futi yebribe futi. Ndoda kuti vanhu muone mashandisirwo ari kuitwa mari instead yekuti mari inge ishanda kuvanhu. Mashandisirwo ari kuitwa mari ichienda ichinoshandiswa kunhu zvisina basa. Saka unenge uchingoona angori makaro esimba epower yekungoti ndini ndinofanira kunge ndichiramba ndiri pano panyanga, ndini ndofanira kunge ndichiramba ndichitonga, zvisina zvokuti unonzwira tsitsi iwe neni oro hanzvadzi yangu oro hambu yako oro harahwa oro mwana ari mustreet oro whoever. Havana kana basa nazvo izvo, vanongone basa repower rekungoti vanenge vari papower. Saka tingati upenyu here ihwohwo. Saka patoda kuti tione vari kunzi vari kutora mari idzi nenyaya yekuti Mnangagwa, saka muona Mnangagwa ipari zvino akavhara parliament, ada kuzama by all means kuti kana achinyatsosacrifice kana iri mari yangu akachengeta yese nanatagwirei vange vachipa maMPs kuti vange vachikwanisa vachihwina impeachment. Iye ari kufungidzwa ndo the only last hope or last way yekuti iye anga achiburitswa munhu ngerikinzi pachigara, asi zvisinei nyangwe akaita medzi dzese dzinezvigananda asi kuenda vari kuenda zvisingapotse naye kuti maMPs akawanda vakataura kuti aiwa izvi ndazvingoitwa because ivo haluze chinhu vakavhotera Mnangagwa out kuti abve
land yavo vanoramba vanayo, mari vanenge vatora, and vanotopembererwa futi nenew government inenge yapinda kuti aiwa vakaita zvezvaiti vasunungura nyika, vasunungura vana vezimbabwe. Vakavhotera Mnangagwa, which means ivo vatoomesera upenyu hwavo vese, and vari kuziva kuti Mnangagwa achaita life president ato kuma 83 or 84 years, hapasina kwaacharamba achienda. Vaziva vaomesera upenyu hwavo ivo neoso upenyu hwemhuri dzavo, nekuti kwavanenge vachigara kwese vanhu ivavo, vanhu vachajamuka, MP waya achajamukirwa. Hapana zvekuextenda zvezvo vanga vakanyeperwa naMnangagwa zvokuti vanoextenda 2030 vari paposition ipapa, hapana. Saka ndavatoita the honorable thing chekuti vanga vachizonunurwa nanew president anenge achipinda vageneral Chiwenga kuti vazenge vachivanunura, asi vakaita zvokuvhota nenhava yekuti vanenge vachida tumari, ndipo vachasangana nerimwe simba ravasitovamboona, ndipo vachasangana nekuti pavachasangana nekuburitswa mumaposition iwayo, and vachinzi vachizobhadhara futi mari idzodzo dzavakapuwa, vanga vachizodzibhadhara kumazimbabweans. Mari dzese dziri kushanda dzichienda kumabribe, asi tiri kuona ive mahospitals edu, chimiro chawo, migwagwa yedu chaiche, kana kumbari kwacho ndosha kuti vasvika sei, vafamba sei chaiche kwanguva vachinzi vanga vari kumbari uku, vakafamba nerodhi dzipi, ndekuti marodhi ese ndekuti unotomirira kuti iyo itopfuura iwo sitowapfuura, yakakwadabuka zvayo kwese, kana mbari yacho yese, mabuilding acho itongori haana kupendwa for years. Munongopenderwa nokuti mabuildings monzi aiwa kumbari kuri kuchinja, kumbari kuri kuchinja, vanoziva ndivo vanogara ikoko. Zvonzi chinoziva chi ivhu kuti mwana wembeva ari kurwara, vanoziva kuti zviri kuitika chaizvo chaizvo. Munhu anenge achigara nzvimbo yake iyoyo, whether kuti kumbari or kuDZ or kumufakos or kuchitungwiza, mamiriro akaita nhengerenzi, migwagwa ikoko, mashopu zvawo, motikari zvadzo dzichoshowa dzofamba seyango ruzevha rwapinda mudhorobha, zvakonzereswa nemunhu one anitwa Emmerson Mnangagwa. Hatingaiti mararamira kana toda kuti nyika inge ichinja kwatarisa Harare dhorobha chaiche yango ngura maroofs ese. Havana kana strategy yekuti vanokwanisa kunyazotaura nemaowners emabuildings kuti vataure, because maowners emabuildings vanotone mari dzavo, kuti vataura navo vovapa maloans, vopendesa mabuildings avo zvakanaka-naka, town yotanga kuruka smart, vovatoke vanokwanisa ise paving pamberi pemashopu enyu, tokubhadharika, tokupai loan what or kana muchikwanisa itai, then we will pay you back some kind of a thing. Havana kana nhingirini that boss pfungwa dzavo dzakawandira pakubudget, because vanhu vanokwanisa kutozviita zvinhu as long vaita in agreement necouncil. Even kwese kumalocation kwese kwekwe, uswa hunosiwa hwakakura huri pamberi, huri mumarodhi mavanofanira kunge vachicheka vekanzuru, vanokwanisa kutongotaura nevanhu vemuarea kuti kumana cheka kudai so tokupai matsaga echibayo, o cheka kudai so tokupai zvakadai so. Zvinhu zvavari kuswera vachingodhonetera vanhu vanenge vati ED or geza hana basa, vatovatengera mota. Ndipo unonyatsoona rusatanic chaihwo hwacho hwakaipa, ende utsinyi hwacho hwakaipa chaichaihwo naMnangagwa. Munhu uye atori mutengesa asingatomboita, haasitombori munhu anofanira kunge atombori president. Sezoti pakaitika nongwa pakaitika mistake yakanyanya, saka vanhu vodyika kana situation yakadai so. Vanhu chaiche vodyika kuti votambira kupi, voitira upenyu kupi maZimbabwe. Ndo nyika yatiringori nayo chete, ndima tirikwanisa kuraramira muno muZimbabwe. Kasi kana situation yakadai so tinotangira paya, ndo kaunhu katoda kuti tinge tichibvisa ikako. Kutengwa kumanhingirikenzi uko hakuna zvakunoita, hakuna zvakunonge maZANU-PF nhingirekenzi MPs vanhu zvinhu zvavakatojaira, ende vatonyaziziva kuti izvi hakuna kwazvinotitsvitsa, ende kuti tirambe tiina Mnangagwa semunhu asina mubvira ambovhoterwa, anga asina mubvira ambone support even within ZANU-PF. Ndokutya kwaari kuita, because danga asina daaziva kuti ane support anogozobhurabhireko maZANU-PF members, akasi ari kuziva kuti iye ari kutya maZANU-PF aya kuti haakwanise kunge achibudirira. Even nyama opposition members akaenda kwa atombosvika kana 10 akaenda kuti mabribe, vamwe vakatongonotora 10 vakatongonotora, but havasi kuzenga vachisapota Mnangagwa kuti anga achibudirira. Kungotora kutongobenefita izvo ndekuti wakamuvhotera Mnangagwa out, hapana chaunondoitwa, undopembererwa unzivo wakaita zvitori right, take your stand at your money nenew government inenge yapinda, ndekuti wakatiburitsira mhandu yevanhu. Saka vanhu torai zvinhu izvi
muburitse mhando yevanhu muzosara munhu kwete kuzoenda the other side ndekuti vanhu vanokuvengai nekwese kwamunogara munokuvara. Tainaiko zvino tikuona Jonathan Moyo uye akungoramba achingoukura achisiradza kusapota Mnangagwa asi kunyatsoda kuratidza but atongosarirwa neabout 5 centimeters away kuti angotaura kuti no ED 2030 but asugona nenhau yekuti iye Jonathan Moyo anga akafungidzira kuti Mnangagwa achamupa position yawo uyo Mahadi handiri mukuziva Kembo Mahadi uyo ari kutaura nekuti ada kusiya basa nenhau yeurwere. So Jonathan Moyo ari kufungidzira kuti anogona kunge achikwana oro achiqualifya kuti anga achiita vice president asi izvo hazvigoni ndekuti vakawanda vapakatarisira tisingazivi kuti ED ari kufunga chii but ED wachanenge asitombopo nguva iyo nekuti masituation mamiriro akaita upenyu hwaED hauna kumira zvakanaka, ari kumira ari palife support pari zvino. Upresident chaicho haasina simba nawo bhozi iko zvino hapana chaarumboita nyika, chaarumboitira nyika ari kungotenderera chete chari kuitira nyika hapana, ari kungotenderera achiwesta mari yenyika achingotenderera mabodyguards aenda uko aita tumafunction tusinangana nebasa rese asi kugara pasi kana kugeza chacho haatomborina time yekugeza asvika pasumuka haunyazoona kuti zvinhu zvacho chaiche kaunhu kacho chachiende kechisatani. ED uyu achienda Mohand achienda handifungi kuti achada kuisa vice president muwanonyazoona kuti anozomuchallenge asi machallenjeri ari kuita ari kuona situation mamiriro akaita navachiwengu achatozama kuti anga achitsvaga mumwe wanoziva kuti anenge akapusa zvakaita Mahad wokuti anenge achingodyisa but nguva yacho yekutsvaga iye ndechanetsa ndekuti iye anenge asipo panzvimbo. Aiwa izvi hapana kwazvinosvika twese tiwanapo tiwangwarira rwezvese mabribe acho hapana kwazvinosvika nenhau yekuti paED ndopapera muzuva ranhasi. Tarisai space, watch the space zviri kuitika, pane zviri kuitika, mirai muone tichingopedza iyo weekend inei. Ndotenda muZimbabwe muwana zuva rakanaka, ndotenda wese nokusubscribe kwamunoita ndikurudzira kuti munge muchikomenta wese awana video ndaakomenti aite something or like and also vatanga kuona mavideo muzara nasi vanga vachisubscribe nokushare also kumadiveri platform kuti tinge tichiwana nhau dzakakosha kudai takawanda. Ndotenda Zimbabwe muwana zuva rakanaka.